Tenda marifuru regarding shumbirewa evangeli we share the gospel of the kingdom. Nasi jenda gitore pamsoro pekukosha kwa jinja the not information shoko marimu Isaya wano wangu waparara nebushai waziwo kanyika pane information ilipo yatinofanda nayo kuri sei inaita kuti vanhu vaisa nema classes or ma levels vakati all right, it's okay. Njera nditore pamsoro pe information kanyika pane information ilipo imo natural realm jinji you can inquire kuva muchikoro yomwe you can learn from people vatikure the experience. So kuna information inowanikwa through experience, kugoita information inowanikwa when you acquire, when you look for information, when you search my book or the scriptures. And there is another dimension of information, the revelation kana kutichizaroko. Revelation kana kutichizaroko. Revelation is a gift, number one. Also revelation mwarivano gona kuyisa maori actually gifted in that area, but when God wants to use you in that area, for example, you are a prophet, you can be called by God to be a prophet, but there are times you are not a prophet, but so for you to prophesy. It's not all tushadura moyo wangu panyama yose wanasikana ne wanakoma na wacha profita azinakuti wacha hawa profita asikuti wacha profita. So you can be in that office not as a prophet but being used by God to prophesy. Maybe it is very attempted. So there is a dimension ya information that it is sepano the revelation information chizaroko kuzaruriwa. Jesu unovuga watiti wake kuti vanhu vanonditani ndoku vapatawo vamafungiro nemaonero hwevanhu vamaona kuti muri Moses wamoti Elijah wamoti Jeremiah, but Jesu azobvunza kuti ko imi munonditani kureva kuti ndiri kukuseparetai kubva mukuona nekufunga kwevanhu nekuziva kwevanhu. Why? Because you follow me. Kufamba neni kwamunoita zviri pachena kuti Mwari unokupaiwo favor yekuva nemamwe maonero akasiyana. So Peter ndokubva ati muri Mesaya mwanakomana waMwari. Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa asi Baba vangu vari kumusoro. So kune information inobva kumusoro ichirivhila zviri panyika. So nawe information ndiyo inoshandwa nayo kana munhu achida kuatakwa naDevil. The devil ane information yaanoisa muvanhu kana kuti anopa vanhu manzwiro eshoko raMwari asiri eumwari, but munhu achitonzwa shoko raMwari. Tine vanhu vasisana mate nokuti vakaparidzirwa. Tine vanhu vasiri right society nokuti kune kwavakamboparidzirwawo. Kureva kuti kune manzwiro ekuti you are under attack, haunzwe sezvazviri but unonzwiswa newakaipa zvisizvo kuti ugova rebellious. Vanhu vanogadzira antivirus vanenge vatanga vaita study yevirus yacho, kana kuti vanhu vanogadzira chinogona kuneutraliza kana kuti kuporesa munhu arumwa nenyoka vanoshanda neThevenom.
iyo nyoka yacho kuti vagadzire zvinoita kuti varegere kufa kana vachinge varumwa nenyoka. So the devil zvaanoita Satani haana Bhaibheri. Satani haana bhuku reinformation raangape kuvanhu. Saka chaanoita chii? Anoshanda neshoko racho riripo rosvika kuvanhu nenzira isiriyo. Right. So Satani haana Bhaibheri raanopa vanhu. Satani unoda kungorwa neBhaibheri racho riripo kuti ape vanhu mamwe manzwiro asiriwo. Chaita kuti tive maKristu, but chaitipa musaoko pakati pedu nemaMuslim. MaMuslim hakuna munhu unogona kustarta ministry yechiMuslim. Why? They use one Bible and havana chinonzi Revelation. Zvavaverenga ndozvavanoita ndozviripo. Chaita kuti maKristu kanzi apa pane imwe yese atienda kuna Jesu, Bhaibheri riri one manzwiro. Hazviite kuti munhu atange imwe chechi yechiMuslim kuti ndaane yangu Islamic kuzodi achiverenga the same Quran. It's impossible. Why? Because zvavanoverenga hapadi the spiritual guidance. Panoda intellectual kungwara kuziva. Akangoverenga akazviziva akutova she yemfundiso kuti Muslim anenge she pane imwe mosque vari guided ne-one body. Chaunza difference kubody of Christ manzwiro nokuti kune room yekuti the spirit will be upon you kuti ugone kuinterpret the scripture. Saka pane danger yekuti unogona kunge une wrong spirit uchiverenga the right scripture. Satani achida kuedza Jesu unokota scripture unoti kudii? Shotuka kubva pamusara nokuti zvakanyorwa zvichinzi haatendere tsoka yako kurovera padombo, asi unotuma vatuma kuti vakumbogame vakubate. Ari kuzvitora kupi kwawakaipa? Ndimethi ufuya ndikukota verse 6. Satani ari kuzvitora kupi? Psalms 91 verse 11. Roinoti haatendere tsoka yako kurovera padombo, asi kuti unotuma vatuma. So the devil akada kuataka Jesu anokota scripture. Kada kukuradza the other side yekuti there is danger pa scripture kusiri led by the right spirit. Nokuti kazhinji munhu anoti aiwa pakada tatovhura so hatiwedzere kana kutambudza. Shoko raMwari hariwedzerwi kana kutambudzwa, asi rinotsanangurwa kuti zvinyatsonzwika, nokuti iro pacharo idimikira. It's a spirit way. Rinotoda munhu ari anointed, appointed by God to reveal the scriptures. Dai taingoverenga zvirimo toita izvozvo, hapana need yepreaching. Unongotenga rako wozviverengera wega woita zvawanzwa. Pachinoita kuti Mwari adane vanhu nekuzodza vanhu kuti vave vashumiri, kuda kuti shoko rake mutauro wakavanzika unotoda unyasha kuti ugone kutsanangurika. So the devil chaanoita harecruit mapastor. Anoshanda nemapastor akadanwa kudhara, but are under a wrong spirit. I will explain the mystery spirit. James and John. Jesu achida kupinda muSamaria. Zvanzi vanhu vakamuresista. Ndokubva vati Ishe, hazviite kuti mushaedze moto mupise vanhu ava. Zvakatomboitika during time yaElijah. Vanhu vaipikisana naElijah akashedza moto vanhu vakatsva. James and John vakataura kuna Jesu kuti madi kuburitsa moto vanhu vatsva. Jesu ndokubva ati, you don't know the manner of spirit you have. Mureva kuti muri kufamba na grace, but muri kuda kushumira judgment. Jesu inyasha. Vari kufamba nenyasha dzaMwari dzakaburuka kuti vanhu vaponeswe, asi vachifamba neanoponesa vaida kuti vanhu vapondwe vaparare. So uchaona kuti pese pane wrong spirit panogona kuva ne-right way ne-wrong interpretation. Saka zvokuti Bhaibheri ravhurwa ilevel diki iyoyo rinogona kuvhurwa neakavharika asina kuvhurwawo naMwari kuti azvinzwisise, obva atsanangura sekuvharika kwake. James and John vakatopiwa zita rekuti son of bondages, kuti vanhu sons of thunder, nekuda kwekuti vaida kuti moto uburuke vanhu vache, ivo vachifamba naJesu akauya kuzoponesa kuti vanhu varegere kutsva. Yet they were apostles called by God,
vakasarudzwa naJesu kuti afambe nawo pane pavaida judgment ivo vachifamba naMesaya. Jesu ndokubva ati what manner of spirit do you have? Kuda kuti we can have a wrong spirit. Uri right church, une right Bible, but une wrong spirit. Sazhinji anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Kuti chokwadi shoko raMwari, but mweya waMwari ndiwe mweya unodudzira zvokwadi yacho. Saka unogona kunge uine shoko but usina mweya wacho. Pakashayikwa mweya waMwari unoshumira judgment yemoto, iwe uchifamba naJesu anova Mesaya akauya kuzovabatsira but unoti ngavache kubatsira aripo. Vhangeri rikazembera mumatambudziko nemukutsvaka vanhu kunetseka kwevanhu richisiwa mushumiri waJesu wakauya kuzorembesa izvozvo, panenge pane wrong spirit. Jesu aifamba nevanhu but niwo paakadanidzira kuna Jesu kune vanhu vakaenda kwaari vakati nyarara. Yeti Bhaibheri rinoti kudii? Akazodzwa kushumidza mapofu but aiterwa nevanhu vanonyararidza mapofu. Iye Jesu akazodzerwa mapofu iwayo, wrong spirit. Kune vakatonyararidza blind Bartimaeus. Yeti Bhaibheri rinoti kudii? Mweya washe wakandizodza ndidzikinire vakatapwa ndisviridze mapofu but ndikuterwa netaipi ipi inorwa nezvandakazodzerwa. Mweya mutsvene azodza Jesu kuti asviridze mapofu anoteerwa nevanhu vanoda kuti mapofu anyarare asi asikaone. Pfungwa yaMwari iri yekuti upenyu hwemunhu huvandudzike, munhu abudirire, kunouya ushumiri hwekuti aiwa tichamuzorora kumusha. Basa rakabatwa paKalvari rine chekuita nepano neikoko. Bhaibheri rinoti kudii? Takaponeswa neropa rake, tikaporeswa nemavanga ake. Chinopora isi spirit, inyama. So vhangeri yaMwari rine chekuita nenyama. Zvinobatika zviri tangible physical world, vhangeri raMwari harina kunyarara concerning that. Rinoadresa maissues iwayo, but munhu anogona kunge ane wrong spirit obva ataiwa zvese nezvepasi rino kuenda kumusha kunozorora. Yeti iye paakauya akaunza double package. Paaiparidza achipa information aiva panhu maprinciples elife yekuti upenyu huvandudzike pano. Ropa rake pamuchinjikwa ropa vanodenga, but iroro ropa rapanhu denga ane chikamu chekudelivha kuvanhu futi. Sei achida kusvinudza bofu kana vhangeri rekuti vanhu vaende kudenga? Ani kungoti don't worry uchaenda yokuona ina basa. Don't worry ari kurwara umushe ungaenda kumusha kunozorora. Vhangeri rake raiadresa my earthly issues. So information now, kana uri under a wrong spirit, kune the right Bible shoko uchiriverenga, but kana spirit yakakugara iri from the pit of hell rinokupa mamwe matsananguriro nemamwe manzwiro anoita kuti upokane neagenda yaMwari. I'll give you this example. Namoto vamwari kanzi kune mbeu yekuraswa serpent seed vanoenda kudenga vandozikanwa kudara. Kana Mwari wakaita predestined in that manner kuti vari kuenda vari kuzikanwa, there was no need for him to call me to preach. Kune you abuser anoziva vanhu vake vachapinda, saka anondishupire zvangu ndiparidze. Namba yake anayo vanamazita anawo. Ukaona achinondidana kuti ndiparidze zvako kuti paakuda kunzwisiswa with the right spirit, kuti saka kana tichifundzwa kuti kune vakasarudzwa kudhara posei kuchiparidzwa kuti vamwe vatendeuke iyo nhamba iripo kudhara. Jesu anoenderei pamuchinjikwa kana nhamba yekupinda denga ichizivikanwa, anoiclaima vanga, anoroverwei kana baba achingoziva nhamba ichapinda. Bhaibheri rinoti kudii? Ani nani anotenda maari, ani nani haasi mazita. Haisi figa kuti vanhu vakati ani nani ichoice iri kupiwa kumunhu. Ani nani anenge atenda unoponeswa. So ukava neunderstanding iyo yeshoko rake, even pakauya wrong spirit for you to minister, unoona kuti spirit haisi nokuti shoko rinoti in spirit and in truth. Kuti every spirit inouya pauri check the truth of the word in it.
ukaona uli muliro kushimira uli pawi, but unopoka na the truth of the word, that's the wrong spirit. Kune vanhu vakanzi musaende kundodzura kumunda na Jesu, vaona kumunda kune mawiti, ndozvanzaiwa musaende. Isi kumusha kwatinobva vanhu vanotobhadharwa kuita mari icho kutosakura munda wemunhu, but munda waMwari Mwari anenge afarira vanhu vemari icho. Hadi vanhu vanongonzwa kuti vanodzura so atotaiwa musaende, regai zvikurirane. Anoita sekunge anosapota mawiti kuti mbasiya. In other words, arikuedza kutaura ndechekuti kuti mawiti ari nani pane kuti imi muende. Vanomasazviti kana mumunda mako wadyara zvinhu iwe more than sora, pouya munhu ada kuita mari icho maharo kunemadza ndaona kuti sora ndonomusapura obva ati regai zvakadaro. Zvazvinoreva ndezvekuti masora ari nani panewe ukaenda. Nokuti imi mukaenda munonobatanidza zviyo nemashavi, wheat and wheat, kureva kuti muchapedzisira nyangwe basa maita, but muchadestroya wheat yaJehovha. Saka zviri nani mawheat destroy wheat. Just take it away. This is my wife anyway. Zvakanaka kungoita uchisadzimai wako naye. This is my wife. We have been together in this ministry from 2008. Maiwe pana pakudhara, you know, waikutengesa madhiski angu chiparidza so. Nowadays atienda zvamadhiski, you can just download the Facebook Live. So this is my wife. Unoza, imfamba nechipepe, nechangu. Right. So kune akaona mawiti mumunda, wakati ishe taona kumunda kwamakadyara witi kune mawiti, titendere indonodzura ndomvanzi no regai zvikurirane. In other words, arikuti mawiti ari kutoita izvi, but imi mukada kundoita basa rakanaka but mune wrong motive. Sei shango resista kuenda kwevanhu ava. Vanhu vachiri kuvapusha kuenda kumunda vaona mawiti, meso avo anonyanyoona zvakaipa kudarika kuona chakanaka. Nokuti pakadyarwa wheat ada kunzwa vachikomenta anything, pakamera mawheat ndobva vakanzwa vane vhangeri nokuti dada kugoendawo kumunda kwaita mawheat. Tine vanhu vanoti vakaona kuipa kwaita nyika vanonzwa kuda kushumira. Sin inomupusha kuti ndinozvitaura chete. Sa when you are driven nechakaipa chawaona, usina kudrivwa nechakanaka chaakaita chinobvisa chakaipa, you will always preach judgment. Chakanaka chiripo ndinokuti Jesu anofira munhu wese, ende munhu wese ane mukana wokubudirira, nekana atienda mukugamuchira Jesu anopesana negehena kana when there is way out kujenga heyo. Izvezvo zvapreaching. Munhu ari kutuka nhasi, ari kudhakwa, ari kuura nhasi, ane machances ekuenda kudenga. Why? Because munhu mupenyu achinyirwe adhautwe potential imari nokuti achibva pano anogona kupinda mukombi kuri kuparidzwa akatendeuka mukanodhumana ikoko. Imagine vakadira vanhu muJerusarema wakanzi kuti ina Jesu tiri kuenda after stealing heaven. Formula iyo inohwadza ufunge. Imagine kuti vanhu vakasara vachiti kudii muJerusarema kuti mutienda uko kuvhara yatonzi tiri kuenda kumusha. Apinda denga yakaninyudza. Munhu kana ari mupenyu kana akakutsotsa nhasi kuona kusangana kudenga. Why? Because door iro richiri rakavhurika rinoti adina anotenda anoponeswa. Chiri rakavhurika. Ndozvakapa kuti Mwari vati kuna Noa chivaka ark, but mameasurements ndokupa inini. Because ukatsvaga mameasurements ako kune majairi asingapinde padhoor iro wakamaka. Saka Mwari pakupa Noa mameasurements vaiziva kuti nzou inofanirwa kupinda. Ndakati ukaona areka ine 1 type yemhuka waparidza siriro. Areka unofanirwa kupinda zvinotomukirana chaizvo. Dere ngaripinde, mbudzi ngaripinde, wai ngaripinde. Wai dzinofanirwa order ndengopinda zviri tutu. Zvakuti wakamaka ninga upinde harisiriro. Kupinda mareka itutu. Murume nemukadzi kumhuka. Ono nehadzi yekuzoti bati wewe unozofarisa wombada kana tamukati mune mbudzi irimo. Harisi rako. Why? Because the ark represents the present God. Munhu wepo waMwari mune order.
baba mukampa Yesu umupe mtemo Yesu ali mahali anompa kuzikama. Problem ni kuti unakupa munhu Yesu ukampa mtemo echechi. Warning is empowerment. Mazata ino watiri kubawa kwa vaitonyora mbawa mnenge mune zvimachati so stick to what one partner. Pakabata two zvangu. Warning hapana poison someone usikuiri kurowa. Warning is empowerment. Fungo ziliswa chete. Kuti 2 anoura atulengo ne 3. Even my songs haitoimbwa chinoura yachitauri ndinacho. Even my songs the gospel kupano toimbwa. Andidi tora wangu wara mine ufe chifyo chitona kiro chirimu. Music asina basi. Chikamunana Jesu mahari. Empowerment going to bring out change. So wakati wanu waka complain Jesu bagaenda kumbawa Zakeo. But Jesu tells you my presence in his house will change him. Jesu anakutawasa na kutapandika kumbakwake. Jesu tells you ndikangopinda mbamake. Uwepo wangu ukazara mbamake. Change aishaiki. Why Jesu ajito tikari patavura. Zakeo bangu tanga kutomoga yega mtala kine wanu. Anakutira watu wanzu wimpa kwa kufara wanu. Wanataya msomu you must change. His presence yaka attract change for life ya Zakeo. So ndakuzikoripa ndere kuti vanhu vari kuti kwakuchinja havasi kuti kwakugamuchira anounza change wacho. Most of the times that sometimes I blame ourselves isuma preachers. Why? Because patinoparidza kuti vanhu tendeukai hatinonge taziva kuti kunonzi kutendeuka kuita sei. So picture yekutendeuka ndomunga inogona kutibatsira. Indakamira ndakadai ndikanzi nditendeuke ndinodai so. Kuti kutendeuka hakusi kusiya zvawakabata. Kutendeuka paunofanirwa kusiyiswa. Why? Nekuti kunamata kutenda musimba raMwari rinoita overpower madecisions ako rokupa the lifestyle inofadza Mwari. Haufana kuti munhu achiti ina ndaende kuchechi mose handidi kunyepera Mwari ndichaenda kuchechi daro haita ndiri kunyengedza Mwari. Ukaona munhu anotaura kudaro ari under attack yemadhimoni. Haisi good thinking iattack. Why? Because anoita right akakuona uri right anoita jealous. Kuti wakaitwa right nani ndiri ndakadeura ropa rinonatsa vanhu. Ukaona chitonaka wega siya kunamata utori umwe Mwari. There is no need yekuti usiye zvakaitwa uye kuzonamata. Because ukaona une ability yekugona kuregera aivagamuchira zvavari nokuti havazoramba vachidaro kana vaanaye. Jesu anokuda uri zvauri. But the church haikuda uri zvauri. Popana different. Yadapinda munema all night. 3 boys. Karaso. Roro watu mzangu watu yomatu tatsika tada utipinde church tinema moja. Wakomana wari badozi kwanza mpinde mune msika zatakona mito kupita panza. Yani izipanda upinde usa upinde amusi right mpinde. Di judgment ya amusi right. Kini pakati pakita naro mkati mao mashetero wa prayer. Prayer kaitiwa mkati ndo yakati challenger. Wano mkati waka batari meline rinoti babatire kelele zvatokutadzirai isomo tatotadza tikunzi hatipinde wamwanga itotadza kudhara ufanopinda sandaona mamonye eda asati apona vazhinji piwe nemamonye ekuchecho mwacho hana mati ari pabasa vanodzivisa vanhu asi wataona kune vanhu vazhinji vaitodzivisa nevana vadiki kuenda pana Jesu babati mweya uchimonye ukakubata zvinodiwa neMwari unozvibloka. Jesu achiona tiregai vadiki vauye kwandiri vaidzivisa vadiki timu rake raifamba musaidi. Kana wazotoa monye umaprofita please tsvaka Mwari. Unogona kurwa nebasa raMwari uri pabasa rako. Zviri kudiwa naMwari unogona kuzvidzivisa. Uitogona basi ndo nzva chinogona tiri kubloka so tiri chinogona ichi hachina fani uchirwa nebasa raMwari uri pabasa rako. Atsoke pa information. So information yatanga kuuya kwatiri nawo kana demo achitataka atanga atataka neinformation yepanze yana basa nayo the Bible. Chakapa zingwa mugarden vanga vaudzwa mashoko vari mugarden which means they were in the right place but vakapiwa wrong information
right garden. So being in a church, I see guarantee a right message. Nokuti vari mugarden reiden vakaudzwa zvinoita kuti vapesane naMwari. Kwete vabuda mugarden vari imomo. So being in the right place yawakanzi naMwari, nokuti Mwari ndowakaisa munhu mugarden. Vanhu vamusina guarantee yekuti Mwari ndiwe vanoparidza. Pastor Snake vanombobvuta mic. And the pastor Snake vakarishumira rine mabenefits anenge adarika Mwari futi. Mwana ati njwaya pasi aya Pastor Snake vanotora ivhese. Inotana kuvidyana evhangeri rinosunungura. Mwana ni limit so. Gamba limit dzaJehovha iblessing. Nokuti limit iwe ndoine guarantee yekuramba kwenyu muri mugarden. Ukasunungurwa naPastor Snake unorasikirwa nemichero yese, unotanga kunosakura mega. But kana vachipresenta message yavo unoona kuti apa tasunungurwa. Anonyatsotaura vhangeri yekuti unozonzwa kuti Mwari waidambidza apa batidza atiramudze. Ona right garden, wrong voice, but the right place. So don't understand kucheche haro vantoya. Why? Any information yanoda kupa vanhu. Ichibva pa same Bible. Psalms 91:11. Haatendere tsoka yako kurera padombo. Satani akabva aitora nokubva naye kuna Jesu zvakachisvetuka apa. It is written. Kwete the written word rine wrong spirit temptation. Shoko rikashaiwa mweya waMwari chaiwo. Kuna kuti unogona kunge une shungu neshoko yaMwari nezvaMwari. But kana ukashaiwa relationship naMwari wacho unenge uri under a wrong spirit. Mweya uri mauri hausiriwo, but unovhura iro chairo. Saka James and John vakatishe kana vanhu vachiramba kuti mupinde muSamaria mukutsai moto. Elijah akamboburitsa moto, vanhu vakati dzikisai moto. Jesu akati, what manner of spirit do you have? You are having the right Jesus, who is the word, but you are under a wrong spirit. How can you call down fire muchifamba negrace? How can you, why do you want to judge people in the time of grace? Jesu ndiye nyasha dzaburuka kuti vanhu vapone, but type inoteera Jesu inoti moto ngaudzike. Yet they were apostles following Jesus, but the wrong spirit. Blind Bartimaeus akudanidzira akuda help kuna Jesu. Vanhu vari kuteerera Jesu vanoenda votinyarara. Iye Jesu wakazodzwa kushanyidza mapofu, but anoteerwa netype inoti kumbofunyarara. Vari kutoteera Jesu, but vane wrong spirit. Kune vhangeri rinorwiswa. Rinoburiswa pachena naMwari kuti ayo ndoda kuti upenyu hwako vanedzidzo uite zvakanaka. Moyo munhu anoti aiwa zvese hazvina basa resezi. Tiri kuenda kumusha kunozorora. Nyaya yekudenga inyaya yakanaka kwazvo. But to understand the full package yegospel kwakanakisa. Half truth is dangerous. Half truth is as good. It's only more dangerous. And I'll give you an example. Une munhu ane chikwereti newe ari muno mutauro womufanira uri kuwadzanawo. Chauri papi ndikuda mari yangu. Wondoti handitori mutauro yautore. Usati wabvunza kuti papi. Foni yako yobva yapera bhatiri yobva yadzima. Unouya ari kutaura. Vati kuziva kuti mari yako iri pakutaura unochiziva. Ene kuti wanziwa yautore unyazoziva. But kuti upinde mutauni manje une half information, half truth aite. Unoswera kudzengereka kopakabhana unhu ari kuna 40. Unoronga uri panapa, iye ari pasera. You are too close, pane kuda kwokuti une half truth. Hauwani chinhu chako. So gospel rinoda a complete package of the truth. Tinoenda kudenga kumusha kunozorora, tinoenda kudenga kumusha kunozorora. Kuzorora nhonge pabatwa basa ka. So basa assignment yawakapiwa panyika iri kuitwa. Kwa zvakaenderwa naJesu paCalvary, unoziva kuti kune nyaya dzekuti kana ukazochema sei ikoko hadzigadziriswe. Kudenga hakuitike mamiracles. That's why kuzodza kuchida kuti kuzodzwa munhu ari panyika pane demand yezvinhu izvozvo. Kudenga unoimba wachano waka akati kuti kutonga kuvakirai. Zvoti ukasavaka panapa zvavharana.
mukadzi akafirwa nevarume 7 vaiva netsika yenhaka ndobva bvunza Jesu kuti anataka kudenga anoita mukadzi wani kana Jesu akurorwe munhu kuti ukasarora panapo watonyura ende ukasarorwa pano futi same story mwana angoti kudenga pasina kurora mirayo kudambukayo mabhebhe enyu aiwa amukasarira wakomana zvavharana wai inhau dzepano dzinoitwa pano ende mwari wacho uchitoropafadza Jesu first miracle yake wakaita pamuchato wekana akatoatenda nyaya yekurorana kwevanhu kunoti muna Mwari nhau yekurorana yakatonaka saka uchitoona nemadhimoni hakuna dhimoni rinoti munhu aende kudenga hakuna ita research iyoyo famba kunoitwa deliverance kwese asana mutswa dhimoni rinoti apinde denga takamubata haipinde hakuende paradhiso hainhuwe hakuna madhimoni anodaro madhimoni anotaura zvepano bhiza racho harikude haarorwe haachate haavake haadhiraivhe inda madhimoni achida kufaita zvepano zvisina nebasa rese tichienda kumusha anoziva kuti iyo imwe package irimo muna Kristu wako yekuti ukasava nekunzwisisa unogona kuzviignora kuti hazvina basa kana Jesu akazodzwa kusvinudza mapofu pofu rinofanira kunge richiona pano kwete kudenga pano saka aizodzerwa futi nyaya dzepano saka wakaipa unobva akupa information nemamwe manzwiro kuti zvepano zvese antu vafundise mazuva ano vatara kuti receive your house, receive your car. Fageri chairo ndi Jesu. Ende na uya Jesu uchinjikwa. Ende na uya uchinjikwa kuenda kudenga. That's half truth. That's half truth. Deuteronomy 8:18, you know, I am Jehovah God who give you power to make wealthy. Wealth, not spiritual wealth, to acquire wealth on earth. Kuna simba lekutenga madhimoni. Nesimba lekuita tuntu kwako. Iye mwana ndi mwana wa Abraham, wa Isaka, wa Jacob. Pane paanoti siliva nendarama ndezvangu. Anotaura futi zvendarama Mwari wakatendeka akarurama. Pane paanomira zvemweya oti silver and gold is mine. Yeah. What has been basa rese tugenda kumusha ndarama kwachiti ndezvangu. Ene Bible Mwari unotoziva ka. Pane pekuti munhu unopretenda kunga adi chinhu chakanaka ari okay nezviripo. Hakuna munhu asikade chakanaka. But kune vanhu vakaprograma mind yekugamuchira zviri low standard obva azvitsvagira kuzvitsigira kuzvimaneja. I'll give you an example. Munhu unonotenga hembe kubhero ukomplaina kuti yakabvaruka. Iwe uchiziva kuti utenga second hand unokomplaina rini? Wewe kuti ndokuti yakapfekwa ka. Unoti unotodawo zviripo. Apera ndizokura usingondinzwa. Chinokupa kukomplaina watenga hembe kubhero kuti haina bhatani. Iwe uzoti yakambopfekwa. Ukana mfana wachaita mabhora akadabura bhatani. Chinokupa kukomplaina kasensi kasara mauri. Nongodawo zvine mabhati zvakarongeka watozvidawo. I always give people this example kuti kuna mai vaitenga mabhonzo mbuchi. Vapimirwa mabhonzo avo vakakomplaina kuti hanzi kwasha hana kana kanyama. Vanodiwa kanyama mabhonzo. Nyama inodiwa ufunge wanataka kumabhonzo. Pedza kuwera tisvike kunyama ikoko. So munhu sense nezvakanaka irimo. Vadanosvika paanongokunyepera kunge ari kumaneja unge ukavira kuti so long life. Hachikuri kufema, kune mafemero mamwe asingaiti. Saka uchinzwa kune izvi rokuti kufemereka. Kufema but kuwakufemereka manje. Wanduda kuchallenge information yakapinda mauri ukanyosoipa room yekusetla yekuti so long life muzvese hazina basa kuenda kumusha. Kana Jesu wakaenda pamuchinjikwa nenhau yeupenyu hwangu earthly and spiritually tinofanira kugadzirika. Kune information yakapinda muvanhu ivo vakaipa room yekusetla vakaitenda vakaigamuchira kuti it's okay zvese hazvina nebasa rese but vanhu vanokomplaina pakaitika zvisina basa muupenyu hwavo. Waigurati malari that spirit that sense irimo yekuti I need something good something better. Kune mukadzi akabata mukombero wanzi yaJesu ndokubva aporeswa. Jesu akatotaura kuti pane andibata. Yet Bible rinoti she touched the hem of his garment, not the person.
but clothing. Wait the person flesh, but hembe. Munova awana healing. Yeti chinoporesa isi hembe. Di Jesu. But mukadzi akabata hembe akapora. Kureva kuti muna Jesu, mune extension yeUjesu even muzvinhu zvake. I will explain again. Chinoporesa isi hembe. But Jesu akapfeka hembe kuzodza kuri paari. Kunobata pazvinhu zviri paari. Kopa vanhu results ake. But vasina kubata iye. What? Saka Jesu ihembe rekana kuti munhu. Answer ichokwadi ndeyekuti munhu. But same munhu akabata hembe yaJesu anoreceiva zviri muna Jesu. Zvoreva kuti Jesu wacho manje ndiye akazviisa extension yekuti pamwe pacho you cannot reach inini as a person, but still you can obtain healing. Wabata chiri on me. So pani zviri paari iye Jesu akatifira kuti tiende kudenga. Zviri paari zvi upenyu hwaunorarama anoda kuti uvandudzike. Goliath chaakagona for 40 days aipa vanhu information. Hana munhu akauraya kana one kupopota chete. Kupopota kudi kurevisa information. Kupa vanhu a thinking style yagadzirwa nepattern yemessage yako. For 40 days varanda vaSauro sarudzai murume anorwa neni. Varanda vaSauro ndianangamire neni. Varanda vaSauro ndicharudzai murume anorwa neni. Haana kuuraya munhu Goliath, akauraya mind yevanhu kuti vazopere vachibvunda vachitya. Information ndo number one key yadevil. Anotanga auraya the way you think. Anotanga auraya ngokuti nyaya yekubhiliva ine chekuita neinformation. Bible not without faith you can't please God. Faith comes by hearing, which means faith is a product of information. Kana vazhinji vedu hatina faith nezvivindi takangoshinga Mwara chaita zvinhu upenyu chite where without faith you can't please God. But even nechivindi chako hazvitomboiti. Why? Because as long as you lack information, faith is a product of information. And without faith you can't please God. So the devil battle yake newe anoziva kuti kuti uregere kufadza Mwari ndichataka kufaith. Faith ichi information. Saka tiona even till today nemakore asawina omuchechi chausina iBhayibheri chete. Chigaro nacho kuremekedzwa ndoremekedzwa. Bhayibheri hauna basa neinformation. Unongoti pastor vachavhura vachaparidza. Rega ndikuratidze zviri pamwoyo waMwari concerning information. Acts chapter 8. Ethiopian eunuch achibva kuJerusarema kuchechi achienda kuEthiopia ari mucharioti yake akavhura shoko raMwari bhuku raIsaiah achiverenga asinganzwe. Mwari ndokubva vaona kuti munhu ane shungu yeinformation but haasi kunzwa. Ndokubva vamutumira Philip. Kuverenga usinganzwe kunodenha Mwari, but haugoni kuverenga usinganzwe kana usina Bhayibheri racho. So number one stage you must have your own Bible. Uverenga uregera kunzwa. Mwari vonzwa kuti haunzwi. Mwari waona shungu dzako waunza help. Uyu kana akatumirwa Philip, in our dispensation is very easy. The Holy Ghost can be sent to you. And akatotumwa akatokuruka kugara ari kutsvaka vanhu vane shungu yezvokwadi yaMwari. So battle iripo iri painformation. Downfall yemunhu mugarden information. Ani zvaaudzwa Adamu nyoka painouya inosecha knowledge. Ndizvo here kuti Mwari akati musadye muti uyu. Kuti yaiva fight painformation. That's why the answer yekuti munhu adzoke back muna Mwari ari Jesu. Jesu chi? Ukaenda bhuku yaJohn inomuti the word ishoko. Why? Nokuti the fall of man akashayiwa shoko. Saka the devil akaita kuti munhu adzike mugarden aone kuti munhu haana shoko. Saka Mwari vakatipa answer. Vakatipa Jesu anova shoko, who is the way. Saka tiona hivi kana prophet yenyinzi anoprofita sei vanombovhura Bhayibheri anovhurira iye achiona. Anoziva kuti kuona kwese kwakangashande tikashaya shoko.
asana bona chete kuti prophet ari kusvika what right line up iwakati zvakati nezuro korewa naningi semuzapera nekumba chinoita kuti prophet wako vavhure bhaibheri vasati vaprofita vari kukuudza kuti equation yezvinhu zvandiri kukupa ukasaibhalansisa neword hauna manifestation yeche prophetic yandakupa. Vari kukuudza kuti kunamata imagic zvasiyana nekung'anga. Even n'anga wani dzinokupa mhiko dzinokuudza kuti mushonga uyu unoshanda ndakupa but iwewe usazodai. Unode kuti kana ndikadava sekuri yezivangu une pawo ngauite. Saka ndopanda kadiscover kuti mushonga una power. Chine power ndiwe. Nokuti iwe ukachikora mhiko mushonga unochaya power. Saka arimo powerful hausi mushonga ndiwe. Uri powerful iwe ukaita ndakanzosaita ukaita. Mushonga unofanira kuti aiwa marisa kuti ngaakune bhozi mushonga une power. Ane power munhu. I will repeat again. Chinoita kuti n'anga ikupe mushonga yokupa mhiko zvikuudza zvokuti usazodai ndakupa mushonga uyu. Ari kukuudza kuti iwe une power darika mushonga uyu. Bhozi iwe kana une power even ukaita zvisirizvo unofanira kushanda. So munhu ari full so powerful. Why? Because wakasikwa ne-likeness ne-image yaJehovah. But the challenge iripo right information. Information yawanda. Pakaberekwa Moses chakaita kuti hanzvadzi yake Miriamu igare iri kunayo river. Yozoudza mwanasikana waFaro kuti ndikutsvagire here anoyamwisa mwana. Vaiziva kuti kwakune danger yekuti Moses aigona kunwa mukaka usiri wamai vake. Why? Nokuti madays akaberekwa Moses madzimai mazhinji vakaurayirwa vana vakasara vaine mukaka. Saka mukaka unga wakawanda. Saka Miriamu akasiva kuti Moses anwe the right milk from the right mother. Like today mukaka wakafanana neshoko neinformation nokuti shoko ndorinoita kuti munhu akure. Mashoko akawandisa, information yawandisa. But kuva the right information, you need the grace of God. Why? Because some they can start on a good note, preaching the truth, but the man is not the way they become polluted in the question and they'll preach something wrong. You want to put the truth in you. Unorasika mukurasika kwao. Nokuti wakambenge uli right now, and I'll give you an example from the scriptures. John the Baptist, paakaona Jesu, akatiwa kwayana, rinobvisa zvinhu zvenyika. He was correct. Asungwa ari kujeri, atoti ndai munomubvunza kuti ndiwe here kana titimirire vamwe. He was now wrong, but he's a man of God. John akaratidza vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika inongedzera Jesu. Ndiye akazoti akujeri akatuma vanhu kuti mubvunzei kuti ndiwe here kana kuti timirire mumwe. So a man can start on a good note and end on a bad note. Saka paunofanira kuzembera pashoko raMwari. Munhu anogona kutanga zvakanaka opedza zvisina kunaka. Saka chinzi vanotaura noti kumagumo kune nyaya. Ichokwadi nokuti munhu unogona kutanga zvakanaka opedza zvisina kunaka. Tine vanhu vatinogona kupururidzira nhasi vanozoti tati garei noti takaita mistake. Tine vanhu vatinogona kupemberera nhasi mazuva angu oti fambei netaudza kuti tatapindwa neiko bhaibheri. Hasi munhu zvinodaro. A man can start on a good note and end on a bad note. Same na preacher. So paunofanirwa kuzembera hapasi pana preacher, the one who is being preached, Kristu. Why? Nokuti iye ndiye asingashanduke, munhu anoshanduka. Unoziva the reasoning nemindset yemunhu ari munhamo inozochinja nekushifta kana amugare. Munhu zvinoitika izvozvo pamunhu. Anotanga ari munhu wamunososiyana naye ari kunyora achifara newe. Kana mari yaita unongoona kuti kana phone number yako anopedzisira kuudza kuti handisisina. Nemazuva kune reasoning ngori izi ndakachinja phone saka yakasara. Gamba akatokusiya ana phone yakachinja. Tine vanhu vari right nhasi nokuti zvinhu hazvisati zvaita right kwavari. Murume akauya naye kuna Jesu ari bofu.
vaakanamatiriwa Mark 9 akasvinura. Jesu ndokubvunza kuti pane imwe problem. That's why Jesu asina kuti zvawasvinura it's okay. Akaita mapresents kumunhu asvinura. Haana kupembera kuti aKristu wakuona. Akati waakuonei? Zvikanzi vanhu kunge miti. Akati munhu iye ari dangerous musociety. Nokuti akanzi ndotsvaga huni, anosangana ari kutaura naye mumwe muti. Iri breakthrough yaasangana nayo, but mubreakthrough maakutaridza kuti ane challenge. Saka chinotiwa dzimwe nguva uri munhu anodada, but kungoti hausati wane mari. But pashoma iyoyo unezva unotomboita ari masigns so. Ikona kuti apa, hausambona achitaura kuti uyu mwari anoona zvishuwa. Akaita mari uyu, kurati mushoma imo makutoshungurudza. Ashoma iripo ipapapa panachaka kuti ushungurudza. Saka rambidzira kuti asi mwari anoona. Akaita mari uyu, kurati pashoma iyoyo une masigns awatiratidza kuti kumberi kwavo kusina chakanaka. So men can start on a good note and end on a bad note. John the Baptist is an example. Anoti rogwana rinobvisa zvinhu zvenyika. Asunga jeri rarwadza, anoti handashuwa naye. Endai munomubvunza kuti ndiwe here kana kuti timirire umwe. So a pastor can be like John, standing on a good note, bozembera pari. Saka uchiona kuti pese paanozoita error, pauri inenge isiri error, munojustify, munotsvaka way. Let me just finish. I'm going to get from here. So Satan ana Bible. Atikwataka kwaanoita vanhu anoshanda neiro rini. Kune vanhu vanopa a wrong spirit but vari ku-right office. Example yakaitwa kuEgypt. Mamidwife ananyamukuta ndo vakanzi naFaro vakaberekwa mwana mukomana urayai. Faro haana kutsvaga mondi, haana kutsvaga vanhu vakaoma mwoyo. Akatsvaga vanhu vari trained to help but assigned to kill. The same with the devil. Satan haatsvagi umwe munhu kunzewo, anongotavira vakangobatwa nespirit make with the love of money. Atozvati ndaakutoshift'a message. Chero chaachaparidza chiri pa-secret part. So tinoti pane kumwe kunamata kunooma zvekuti kune munhu akutotadza kunamata kwacho nokuti zviri kudhura. Iko kunonzi zvakabhadharwa paCalvary, kunoko kuri kubhadharwa zvekuti Calvary yacho inogona kudemba. Imagine a man like Moses andibvisa shangu nzvimbo yauri itsvene kurati holy ground, but haada kuisa fence negate kuti holy ground. Veresai kumpindo. Confirmation yaMwari chayo kuti nzvimbo yatsika itsvene, but haana kushanda nayo senziranoende zvatinoita isusu. We are living dangerous times. Satan haatsvagi munhu kunzewo, anouya kupulpiti kwacho oti tsana uri kuregerera mari vanhu venyaya. Toraivhumise fenza. Bible noti Jesu by compassion, tsitsi nekurwadziwa zvaimumuvha kuitira vanhu. What in our times? Joseph vakoma pavakamira muline vachitenga chibage kuEgypt, paakaziva kuti vakoma vangu, akabva anyora mumaindi make kuti not for sale. Aitora mari yavabhadhara vaisa musaga, osunga masaga, otera chibage nemari. Why? Because of the blood. Ropa rake niravo. Hazviite kuti kana munhu ropa riri in charge rinopindirana nerake abhadhariswe zvakaitwa neropa rinenge rake. So nauye ministry yeropa raJesu paCalvary ikasaparidzwa zvakanaka kuvanhu, vanhu vanochajwa sevatoro. Okay. Jose wakatoziva kuti ndiramba kusaziva ndokuita twabuditse mari, kusaziva kwete kuda chibage, kusaziva. Kune zvokuti Bible noti muchaziva zvokwadi chakusunungurai. I'll give you an example.
Mukadzi kuchiri kutadza kupinda mumuradzidzi ngemapfundo. Muridzi wemunda ane zvaakaita paunderstanding. Shiri haifunge semunhu. Muridzi wemunda akagadzira chimunhu chewaya chine heti naovhorosi chakadai. Hachigone kuti budai, hachigone kuti shaa, asi zvinoshanda. Sei zvichishanda muridzi wemunda ari kumba? Shiri haifunge semunhu, ibattle of the mind. Zvokuti pakazouyawo munhu anotaura neshiri kuti chiri kutarisai kudya mutano chibata iri ndipai matwenzi. Zvinotobvisa chima chabviswa ichi. Toshedzera kuti uyu akadaro atibatsira. Kamba afana kukubatsira munhu aifana kungoona kuti gururu hatifambe pindai mudye. Saka chinoita kuti vanhu vanofanira kunoitwa kazhinji ilack of knowledge. Unobhadhariswa zvisingadhadharwe nokuti hauzive. Pane kusununguka kunouya mauri. Kwete kwawaitwa rwoko pamusoro. You shall know the truth. The truth is assigned to liberate people. So when people lack the truth, they can easily be manipulated by any man of God. Pane kusunungurwa kusinganzi right now we are delivered. The truth, which is the word, reassigned by God to liberate people. So the problem is how much Bible havana, chocolate haverengi, kungopinda chechi. Men of God vachaita zvakati, men of God vachaita zvakati, muchaitwa. What was good at deliverance, reassigned naMwari, kuti ukangoziva, you shall know. Which means you must acquire knowledge. Knowledge yokusungura. Kana pakuitika zvinhu zvisiri mushoko raMwari, wobva unenge wakumirawo semunhu anoziva manje. Wotaiwa munhu wacho. It was paid in full. Saka payment yangu imbomirai. Bali kwa sasa zvainzi zvakabhadharwa zvacho zvii. Ibataiti. Saka neimwe titi motayo, vari kufadza vari kuzotidai. Gamba tisu vacho titori type inotochotsekawa hapana zvavangaita. Kana John the Baptist aiparidza achiti handisirini. Vanhu vachimufunga kuti ndiwe here zvanzi aiwa handisirini. Kana anouya shure kwangu handigoni kusunga tambo yebhutsu dzake. Johani aita handisirini. Asi hamuna kuriverenga here mukanzwa kuti aiva nevadzidzi. Vanodzidei kumunhu akuti handisirini. Johani haana munhu waakavhara kuti ndiri Mesaya akati handisirini. Ili ndiri izwi rinochema murenje kugadzira nzira yaShe. Ishe vari kuuya handisirini. Vanhu vobva vapinda yaJohani. Kusvika Johani wakafa neimwe firo yaigona kuvabatsira. Mwari vakaita chinhu ukasachibata vanodemonstrata kuti uite zvekuona, and I'll show you the picture. Johani pachake firo yake akada kurwa musoro. He was a prophet, but akafa firo yekuda murwa musoro. Aiparidza achiti kuti handisirini. And who is Jesus? He is the head of the church. So vanhu pavaiteera Johani vari kutopiwa pictures vari kuteera hasiri the head. Izwa munhu akakuwara ruoko kana akatobviswa anosurviva kana neartificial head, artificial leg, artificial ear. Chisingaitwa artificial ear head. Even achiremba akanzi vakafunda sei hakusati pane artificial head. Ndakaona artificial hand, artificial leg, but head hakusati pane artificial head. Ukangodambuka apa pasina, ukadambuka ruoko unochofa. The head haina replacement, because the head is Jesus. He's the head of the church. Saka Johani paari kuti handisirini. Akasvika mukufa vanhu vachipinda kwaJohani vakati vokumbira mutumbi waJohani kuti vandoviga. Because the disciples of John came asking for the blood of John to pray. Hapana kutsotwa, but vega aranzwe. Saka ngoyo kuti ungonzwawo. Sasa nyepera vari kuti vhara au unenge wakavharika. Vari kukupedzisa. Faro
vaimba neng'anga nokutanga asati aziva simba ramwari rokudarika ren'anga. So pakauya simba ramwari through Moses and Aaron vakakanda chimo ikava nyoka akabhosa kuti nen'anga dzaakuregai dziuye n'anga dzikakandawo chimo dzikava nyoka but chimo dzen'anga dzikamedzwa. Godhera akaratidzwa kuti aiwa zvinoitanga zvakafanana but hazvina kune simba riri pamusoro perimwe rinova simba ramwari. But Faro haana kuti saka right ndaakusaidzwa Moses naAroni nokune Pauro akanaka akaramba aine n'anga dzakachirocha. Mweya usada kudzidza zvakanaka. Ndakati mweya wakafanana nemweya unenge une sapota webhora. Munhu akada timu yebhora ane mweya unozopinda mari anotanga achida ari maresults ichiwina achifara ichiwina achifara kana yakurohwa anokuudza kuti ndoyo yangu iwe iri kurelegeta kuti toenda pese nayo munoenda kupi? Munhu wese timu yaanosapota paakatanga akamotivetwa nemaresults nematambiro izvezvi kwaakungoshinga. Kana akasaenda mutop 4 but Premier League tichirimo anokutsvaga kwekungomuzembera uso UEFA isikuenda but hamuligimo matukude pane ede munoenzishaisa Mufaro iri kushaiswa zvokuti hei yako opposite yaingoshaisa Mufaro yakushaiswa Mufaro but ine vanhu variko watomweya wacho. Mungokupa example yekuti kana mweya ukurasika ukapinda mumunhu unobatirira chikoli chichiona kuti ndeichi zvafana izvezvi. So ukaudza sapota wedhumbare kuti FC Platinum chibaba anozaita iri pamusoro peligi yauri panodzi aiwa pari noti akakuru ani kutoenda pamufaro apa ndosaini yacho unenge wamweya wakuda zvinhu zvake. Mwari dai vatibatsira wakaiparegere kugwara nekuti pahome information ndati Satani ana Bhaibheri anotwista iro ringi saka pese panoparwa usati wati amen iti Mwari tibatsirei pakareva zvokwadi wenyu nditende pakareva zvisizvo mundipowo kuzvinzwa kuti hazvisi. Vanhu vakuwadzwa nekuti why it was done for a munhu mugarden reiden vakaparidzirwa muright garden wrong message. Pastor Snake wabvutapaiti Mwari ngowaiburuka mugadheni vachitaura nevanhu but rimwe day Mwari vasati vauya kuzorowa service vakasvika service iri pakati vanhu vatopiwa nechikafu nechikafu vatoenda kulunch. Pastor Snake vanoparidza nekuti munosara madya vakaparidzwa nekuti munhu anga aguta vanhu vakazoonekwa vakunze kwegadheni kuti vakadaisa kune rinogutsa rinokubvisa panzvimbo. Vati vanhu kutsvaga zvokwadi yaMwari, Mwari atibatsire. So my time is done. The guy did not I'll be back here maybe after 2 weeks. The conference from today to next week. So I'll be going out to the country. I'm actually local. Today I'm going to single my but I'm not going to be tomorrow in the conference. We're going to see Junction to be so. I want to play a big conference, but I'm going to spend on this one. Don't September to remember Basi Junction. I'll be there with Tugiza tomorrow. Then she will go down to drive out at night together with Victoria Falls, Wange. She will go to Ohio, South Africa, the Mama Conference. I'll be out for a long time. And I'm going to go and announce and ask them to walk there. So again, Father, we thank you for such a time to hear your word. Thank you for speaking to us. We give you glory, we give you praise and honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Till we meet again. Bye bye. God bless you.